Dzinotenda Mwari ngatitore nzvimbo dzedu. Mazviita praise and worship team. God bless you. God bless you. Thank you. Nakutaura kwamuri minutes mashoma. Under the same subject here, Holy Spirit, I just want to prove to you that submission is an anointing. Submission is an anointing. So I'm going to just take you through some few scriptures that might help you to understand kuti submission kuzvininipisa kana kuri kutozodzwa. Zvinoreva ndezvekuti chimwe chinhu chaunofanira kutanga kutotsvaga nekukumbira kuti Mwari vakupewo uve nacho. Kuzodza kune ma-levels, kune ma-degrees, kune ma-dimensions. Unozodzerwa poresa vanorwara, unogona kuzodzerwa kumutsa vakafa, unogona kuzodzerwa kupa mazano kune vasina mazano, unogona kuzodzerwa kuprofita, uye zvekare unogona kuzodzerwa kuzvininipisa. Izodzo risina kunyanya kuparidzwa nezvaro kuti vanhu vazvinzwisise kuti zvinorevei, zvinobhadharei kuzvininipisa. So todangoti tingopinda ma-scriptures mashoma. I just want to encourage you, kana wanga usingazvininipise wozvininipisa, kana wanga uchizvininipisa pfuurira pamberi. There is a time for you yaucharewardwa for that. Matthew chapter 3, verse number 13. Then cometh Jesus from Galilee to Jordan unto John to be baptized of him. But John forbid him, saying, I have need to be baptized of thee, and comest thou to me? And Jesus answering said unto him, Suffer it to be so now, for thus it becometh us to fulfill all righteousness. Then he suffered him. Vara kuti suffered ndofunga ndingangovhiringidza vanhu, maybe ndingotanga kungokubatsira ipapo. Makambona here pamwe panonzi from the days of John the Baptist until now the kingdom of God suffereth violence. Now vara kuti suffereth riripo rinoreva kuti allows. Iword rinoreva kuti kubvumira. Ukaverenga pese pauchariwana mubhaibheri panonzi suffer me to do this, suffer me to do this. Pari kunzi ndibvumidzewo kuita zvakati, ndibvumidzewo kuenda. Saka paunozonobata panonzi ushe hwokudenga suffereth violence, hazvireve kuti ushe hwokudenga huri kusafa. Para kungoreva the kingdom of God allows violence. But tichazotaura zvedu violence yacho kuti yakamira sei. So apa John suffered Jesus at the end of the conversation. Vamboita makakatano vambonetsana, asi John pakupedzisira ndokubva azobvumira Jesu. Asi ndoda kuti tibate imwe ingangotibatsira Luke chapter 3. Luke chapter 3 verse number 16. Luke chapter 3 verse 16. John answered, saying unto them all, I indeed baptize you with water, but one mightier than I cometh,
the latchet of whose shoes I'm not worthy to unloose. He shall baptize you with the Holy Ghost and with fire. Remember, we're talking about the Holy Ghost. He shall baptize you with the Holy Ghost and with fire, whose fan is in his hand, and he will thoroughly purge his floor, and will gather the wheat into his garner. But the chaff he will burn with fire unquenchable. Now let's go to the last verse, last chapter, John chapter 1. John chapter number 1. Verse 31, going down. Chapter 1, verse 31. And I knew him not, but that he should be made manifest to Israel. Therefore I am come, baptizing with water. And John bare record, saying, I saw the Spirit from heaven like a dove, and it abode upon him. Kanavara iroro riri mo Bible mako adalaina. The Spirit came upon him, and it abode, or it stayed upon him. And I knew him not, but he that sent me to baptize with water, the same said unto me, upon whom thou shalt see the Spirit descending and remaining on him. Underline that word, remaining. The same is he which baptizeth with the Holy Ghost. The same is he that baptizeth with the Holy Ghost. And then the next day, John began to lose some of his disciples. Now, no doubt in mundi penzewe ma minutes mashoma ritore nguva yakareba. John, ukanzwa introduction ya John achisumwa kubasa raakatumwa kunoita. Inonakidza introduction ya John. Nava inotanga ichiti, there was a man sent from God, and his name was John. Kune murume wakatumwa kubva kuna Mwari direct. Izvi zvekunge akazozvarwa akazokura pakati pavo imwe nyaya. Angakure angazvarwe mungaswere naye, but vara riripo nderekuti wakatumwa kubva kuna Mwari, zita rake unonzi John. Watumwa John unouya kuzoita a forerunning, kugadzira nzira dzashe, kusuma vanhu zvaakuda kuzouya, kunonzi kuchewa kweservice, ndokwaiitwa naJohani. The preacher asati auya, there was need for a chairperson to be there. Oudza vanhu nokuvayambira kuti kuna ari kuuya sure kwangu, une simba rinopfuura randinaro. Handikwanise kukotama kubata rukanda rweshangu yake ndichisunungura. Rake basa unoita ega, raatanga unopedza ega. Uri kutsanangura mhando yomunhu uri kuuya. Ndava vanhu vakasaudzwa zviri kuuya, zvikauya havazvizive kana zvasvika. Ndokumhanya pamberi, ndokunosuma akatigadzirai nzira dzashe, ruramisai makwara ake. Ndava kune unouya, ini ndinobhabhatidza nemvura, asi iye unobhabhatidza nomweya mutsvene nemoto. Zviri kuudzwa vanhu izvi. Johani ndokunyasoita basa rake nemazvo,
ndokuramba ari mutreki yake yaakatumwa kunzi enda unoita forerunner chete. As long as John paakaramba achiita basa raakatumwa, wakaramba akachengetwa nengirozi. Hakuna wairwa naJohn akamira, hakuna waibata John akasapanichwa. John paakabuda mutreki yake ndokuregedza basa rokuve a forerunner, then he became a marriage counselor. Ndo pakasuduruka ngirozi dzinomuchengeta dzikamuregedza achitanga kubata nyaya dzemumisha, achiudza vanhu kuti iwa urore urora uchidii. Denga rikati ai kwaakuenda ukatina kumutuma kuti aite izvozvo. Rake ndere kunoudza vanhu zveachauya anogadzirisa misha yevanhu vanonetseka nemisha. Iye wapedza rake basa raakatumwa, wakatanga kunobata basa risiri rake. Vatumwa vanomurwira vakati pakadai hatirwe, ndava takatoudzwawo, rako basa tinoriziva. John ndo paakatanga kunetsana nemadzishe, ndokutorwa ndokubva aiswa mujeri. Waiswa mujeri, denga rinozviziva kuti chasaka upinde mujeri inyaya yekuti watresipasa, wabata mavhesa asinei newe. Ndoda kuti muchenjere ndava kana nda kutaura nyaya yesubmission. Iva nenzeve dzakavhurika, takambotaura nyaya yekuvhurwa kwenzeve nekuvhurwa kwemeso. Kune vachine dzakavhurika kusvika nhasi? Kune vachine maziso achiri kuona kusvika nhasi? Chenjera nekuti the moment pauno move away from your assignment, paunongobva chete mugwara rako rawakadaidzirwa naMwari, uchitanga kunoita zvimwe zvingatoita sezvinofamba, but hauna support yavatumwa kuarea yausina kudaidzirwa. Wangosiya basa rako chete pamba samama, ukachingotanga kuita baba vepamba, ivo baba varipo. Hazvina ngirozi dzinokusapota, zvine jeri mukati izvozvo izvo. Unzwe zvako asapa uchatongonzwa. The moment mai vasiya ravo ravakatumirwa rekunosuma baba muzvinhu, Johani paakatanga raasina kutumwa, zvakapindirwa namapurisa mukati. Ndokunovharirwa, denga rikati hatikubuditsi, ndokwaunoperera ikoko. So kana watumwa naMwari sokutumwa kwawakaita pese. Humility. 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 Unoziva here kuti munhu wese akaona munhu ari pamusoro pake, zviri nyore kuona pride, kuona kuzvikudza kune munhu ari pamusoro pako. And you know kuti sometimes kuve nemunhu ari pamusoro pako, iko kuve pamusoro pako kwaakaita ikoko, hazvireve kuti munhu wese ari pamusoro pako aripo ndava anozvikudza. Kune vanhu vari pamusoro pako, vari pamusoro pako nekuti vakazvininipisa. Kune vanhu vauri pasi pavo, uri pasi pavo nekuti unozvikudza. Nditeerere. Nekuti ukaona munhu ari pamusoro pako achiita maitiro aanoita, kazhinji zhinji maitiro emunhu ari pamusoro pako kese kaitiro kake, kafambiro, kapfekero, kadyiro, katauriro, kuzvikudza. Iwo sakanganwa kuti hauziwo uri pasi pekupedzisira, kuna ari pasiwo pako. Akakutarisa maitiro ako futi iwewe, katauriro kako futi iwewe, kadyiro kaunoita, fambiro, iwa uchazviona. Ndava uri kutarisa ari pamusoro, hauzi business step yako, uri kuona ari pamusoro. But kuna ari pasi pako, akakutarisa nelevel yauri iyoyi, uri kutonetsekawo nekuzvikudza ipapa. But dambudziko rako nderekuti hauda anokukunda kuzvikudza. Pakauya anokupfuura, unonzwa kunge yako isisipo, ndava zvakakwana kana zvasvika zvakakwana zvinodi zvinosudurika. But iwe mauri anosoda kukurumidza kumhanya kuenda kure nenyaya, dangobva dangoipedza. Inzwa, chenjera kuti kana kuzvikudza kukauya kukakubata, kunokurambidza kuziva kuti ndiko kwauya. Ende chokutanga kana usiri careful, pride chainotanga kusikoita pauri inokuvhura maziso kuti uone imwe yevamwe.
ndochainotanga nacho. Chenjera, ndavanoziva kuti kana ukada kuvhiringidzwa naSatani. Ndosaka uchiona kuti muroya akapinda muguta, manheru iwayo vatosangana nevamwe. Vakutonoroya vese. One day raasvika iro. Vakutoziva kuti vanoroya munovangana, vakutofamba vese. Hazvimboda masvondo. Kana kubvunza kuti vanoroya kuno ndiani, unotsvaga ukama. Vane masanganiro avanoita. Kana Satani achida kukuuraya neupombwe, anongokumutsira vanhu vekuti pese pawabva pamba nometa uri kudhiraivha unongoona mwakamira pamwe tu wasvika nepanapa apa pane tu apa pane tu apa pane pese pawasvika uyu hana kupfeka mushe zvadii. Kana Satani akukuda pese kwaunoenda kunoiswa vanhu munzira yako kuti zvipinde mumusoro mako kuti ndo zvatongoko mazuva ano, ndiwe wega wasara. Nyamba ari kutsvagwa ndiani? Ndiwe. Now kana pride ikapinda mauri unoisirwa vanayowo, kana kuti unovhurwa ziso rako rotanga kuona vasina sevanayo. Zvigoita sekunge yako iri nani, usadhile nayo. Nditerere zvakanaka. John ari kuramba kubhabhatidza Jesu. Ndava ari kuda kucheka kuti kana ari Jesu ndikaramba, ndomva ndamuti chindibhabhatidza inini. Kana ari echaya haabvume. Zvikanzi naJesu, kwete, ndibhabhatidze kuti tizadzise kururama. Chinonzi kuzadziswa kwekururama hakuzadziswe pakunamata chete nepakutsanya chete. Kuzadziswa kwekururama hakuzi pachegumi chete. Kuzadziswa kwekururama, humility. Righteousness inozadziswa nehumility. Humility. Ndikutsanangurirewo here imwe pride inoita kunge humility, iyo iri pride. Moda kuinzwa? Alright. Iwo unotenda kuti prophet munhu waMwari ende unovada zvokuti dhwi zvazvibvunzwa izvo. Prophet uchivada. Prophet votora munhu kubva pakati penyu, vomuisa maoko pamusoro, vomupa a responsibility, vomupa basa rokuita muUFI kuti iwewe rako basa nderakati. Iwewo zviziva kuti Mr. Ningi vapiwa basa naProphet rekuita zvakati nezvakati nezvakati. Iwe wobva wawirwa nedambudziko. Dambudziko rakuwira iri rine munhu akagadzwa kuti arigadzirise, ndokubva aiswa maoko pamusoro naProphet vaunoda, vaunotenda kuti vakanamatira munhu zvinoshanda. Ndavaruda kunamatirwa kai. Pana akatanga kunamatirwa. Right? Ndokubva munhu waiswa panzvimbo. Ndava kune mumwe anoti Prophet ndiri kuvafonera havasi kupika foni. Nyamba kune inopikwa yezvauri kuda kutaura izvozvo. Inotozivikanwa kuti kune nhamba. Ndava ndozviziva kuti dzimwe dzenguva ngatiti ndaenda kunonamata, ndiri kutsanya, ndiri kutsvaga Mwari. Panguva ndiri kunamata kuna amai chirikadzi wadzingwa mumba, vana vabuditswa mvura yakuda kunaya. Havachaziva ndoenda nekupi. Kubata Prophet vari busy naMwari wavo. Izvozvo ndichizviziva, ndakaisa munhu ane inodayirwa kuti mai vasanayiwe. But nokuda kwepride yamama avo, pride iri muna mama avo, havatende kuti kune mumwe pakati apa anogona kuvabatsira nometa akazodzwa zvakaita sei kunze kwaProphet wangu. Pride inenge humility. Ndava munhu kana agadzwa nemunhu waunotenda unomurespect. Hausvike panapa womarana nekutukana nemaasha panze apa nesecurity. Wopinda munomu wosapota vhangeri yandinoparidza haikushandire. Kana watuka wandakagadza, watuka akagadza wacho. Hapana humility yakadaro. Unonzwa munhu achiti pastor kufa ndikuda Prophet. Prophet ndo ndikuda panapa. Awozona kuti zvanyanya kuti Prophet please ndibatsire, undotora muti yaui. Unomona achigwesha kubva kudoor, kugweshera Prophet. Chinonzi humility. Zvawaida kuitira Prophet wadi kuitira akagadzwa naProphet. Ndava Prophet wacho ndo iye yushu. Kana wazouya kwandiri waramba kuona wandakagadza, ndotoziva kuti problem yako chero kati murume anodaiso kumba kugarike, ndotoziva kuti ndiwe. Now understand the authority. Jesu na John
vairwira kuita makwikwi. Jesu achida kuonawo futi kuti John ndiye. Achazvitaurawo here, acharamba-rambawo here, achanyarawo here pamberi pevanhu. Chinjana microphone. Uye achitaura zvake, vese vaitestana kuti ndiri kubhabhatidzwa ne the right person here. Uye achiti ndiri kubhabhatidza the right person here. Ndiri kutsika zvakanaka. Kune murume wakauya kuna Jesu. Anoti mwana arwara zvikanzi naJesu ndichauya kuzonamatira kana mwana kana muranda mheno. Ndichauya nomunamatira. Iye anoti aiwa kako munogoda zvekufamba mafambiro ezvenyu. Ininiwo ndiri murume ari pasi pe-authority. I am a man under authority. Ndoti kunewe mhanya womhanya, iwe dzoka, uye achidzoka. Ko madi kutaura shoko mwana uyu muranda aporewo. Jesu anocheuka anoti kuvanhu, handisati ndamboona kutenda kwakadai. Bhaibheri rese rine vanhu vanga vaine faith hama dzangu. Kubva kuOld Testament. Kune vanhu vanga vaine faith, vamwe vaiburutsa moto. But ukanzwa Jesu akuti handisati ndamboona faith yakadai so. Dzidza kuti ifaith yerudzi. Haizi nyaya yekunzi taurai shoko chete. Inyaya yekuti I am a man who is under. Inyaya ye-under. Under, ndiri munhu ari pasi. Kufamba achidada nekuve pasi. Akati faith. Kudada ne-submission. Ndiri munhu ari pasiwo. But ndiri pasi kudaro inga ndinotuma vamwe vachiteerera. Ndiri pasi. I am a man under authority. Imwe kutsvaga imwe faith yese yekuitisa mari yekuita izvo nezvizvo. Ko iyi yekuve under. I am a man under authority. Unoziva kuti kana munhu uchimutenda kuti munhu akazodzwa naMwari, waanezenge anongedzera pakati penyama matosiyana. Munhu kana azodzwa, ndikatora 1 pakati penyama, izvozvi so ngatiti makagara makanditarisa, magara makatosiyana. But ndikanhonga 1 wenyu, ndikamuisa maoko pamusoro, ndikamupa basa chero raasina kudzidzira kuchikoro, Ikarupe mfananidzo, maybe zvinyasobatika zvakanaka. Okay, pastor, tsanangure. Ane murikona? Zvazvinoita ndezvizvi. Kana prophet vakadelegata, ndikaisa maoko pamusoro papastor Ara, ndaisa maoko pamusoro pavo, ndobva ndavatuma ndoti chiendai. Mene chero kwavanenge vaenda. Right. Poita munhu ane problem ndiye wandatumira pastor Ara kuti vaende kunodi kuno addressa. Right. Ndodawo ane problem. Auye tikoni. One please. Right. Ane problem over auya ndobva ndamuudza kuti chienda kuna pastor Ara. Iye anonzwa sendadadirwa. But chokwadi chandiri kumuudza ndechekuti withdraw yaurida kuita iyi kuna akato withdraw kare. Power inopedza nhamo yako ndine wandakaipa. Saka uri namani ari kuda kubatwa nokuporeswa, ini ndakatumira simba rokupora kwako kurwizi kuna Jordan. Saka uri kupedza nguva yako uchinetsana neni panapa. Chauri kuda kunakidzwa nebhodhi ino tichingotaura nyaya. So unogona kuramba uchitambudzika kusvika wa-understanda protocol, kusvika wasaina kuti ndakuda kuenda under authority. Ndava nhamo yako yaunoramba uchinetsera prophet, cheka kuti hakuna here akapiwa medication yacho kuti iye aiadminister kwauri. So unobva uko watuka munhu akatakura power inopedza nhamo yako, woenda kuna prophet wonakirwa nenyaya chete, unobvapo usina miracle. Ndiriudzika here zvakanaka. Vanhu vaMwari, kuzvininipisa kunobhadhara. Ndati kuzvininipisa kunobhadhara.
Kune vanhu vaunoona mumabasa, problem yedu vazhinji ndeyekuti kana wapiwa basa, ndoda isu vanhu vatema. Unoziva kuti une pamwe paunosvika so kana paofisi paunosvika pekuti unosara uzopinda muofisi wadzumburudzwa nagadhi. Wozoona kuti mukati macho hamutombonetsi kupfuura pagedhi. Rurizwe? Kana paendwa nemunhu akazodzerwa kuzvikudza. Ende dambudziko redu nyamba vakakuisapo havana kuti vanhu varambidzwe, pakanzi vanhu vapinde zvine order ende vanhu vapinde zvine gwara. But the problem yedu vanhu vatema ndeyekuti pese paaiswa nometa muofisi ofisi yemastands anofunga kuti ndakaisirwa ndere kwaanyima. Aiswa pagedhi anofunga chandaisirwa pagedhi kurambidza vanhu. Aiwaka nditorova dhimoni rakasimba ipapa. Raanonyasonzinda, raanonyatsofunga kuti ashanda kumeka sure kuti zvaomera vanhu kuti vaone mastendi. Ofisi yaiswa ndeyekuti vanoda mapasipoti vawane mapasipoti. But ndo pazvinonooma sekunge waenda kunotsvaga pasipoti kubhekari. Vanofunga kuti kushanda kwacho kutozvinyima. Ndinodzika zvakanaka. Ndolati munzwisise. Ana amai. Pasi apa. Kuti uende pasi pemurume. Ndiye anotoguma anyarara uchitaura chete. Wakati nozonabuda panzato rabhasikoro hutu. Maivonanga kuchechi nekapepa. Baba vachadzoka kumbataura. Kumba kupiko kunodzokeka ipapa. Yahiziye kuti vakudzoka 10 o'clock aiwa tangire pawachi. Zvakatanga papi submission. Atikorekte nguva yekudzoka kwababa risina kukorekta mai vanoimba nziyo. Ende kana watanga Satani anokubvisira vanhu. Satani unokubvisira vanhu nekatsika kamuka usingazive kuti unako. Kaunotote ndozvo ndakanakira ndozvo kusaka vanhu vatize. Ini zvandakanakira ndodza munhu chokwadi. Zvandakanakira. Chokwadi yacho chamina cho here ipapa. Mwakataura zvakanaka. Kuti even ukada kuramba uchizviita tsika yake kuti I don't care. I will just give you my own peace of mind. That's why you don't have any peace left. Wapedza mapieces ese mind yako uchipa vanhu. Uri kuluza vanhu vane musoro iwewe. Tarisawo nevarume 2 vari so powerful. Vasheka guta rese reGalilee. But vachisangana vanotanga kuita makwikwi ekurasirana kuti no uri nani kundipfuura. Vanhu vaMwari, Jesu achipedza kuhwina test iyo zvinonzi denga rake rakavhurika. Minana yakatanga kupfachuka semvura. Wapedza kuzvininipisa. Tadza kuita time nevana vako chaivo. Nokuda $16.50 yawawana. Tadza kuita nguva. Tanga kunzwa kuti vanhu vari pamba panapa for lower standard man. Ndisati vanhu vari pamba panapa chichiri kuitika panapa. Ndimiwo here. Kuzvininipisa. Hakuna mukadzi nditererei varume magadzirirwa avakaitwa sungirwa yakaitwa waya dzavo. Hakuna chinhu chinovakurira semudzimai
wavakarora. Kana murume arora, wazvipira kubatsirwa. Zvino izvi zvekuti wanga hanzwe ndomudza chakati ngatidi ayekuudza kumuudza achiramba ndiko achiudzwa seiko. Zvese zvinonzi ndakamuudza akaramba muchiti kudiko. Haizi nyaya yekurambirwa chete, ndava akatouya kuzoudzwa. Ha, tine problem rudzi rwedu, ndoda isu vanhu vatema tine problem yekuti kunyangwe manyuwa iripa toda kutanga nezvimwe. Bhaudhi raunoyazoziva kuti bhaudhi rinoda sipanera, unonzwa kunzi ungaitewo kana sando kana something iri apa kana bhaudhi rinozivikanwa kuti tikawana chipanera chinoda kungonotengwa rinosununguka pasina chipanera. Tofara kuti nhasi rasununguka, but mangwana futi ubhaudhi hwese hunopera. Uri kumubata sei murume wacho? Dzaunoti akaramba kudzwa wakadzisvitsa sei papi pacho? Kabva apa. Right, unoziva kune vanhu tine thousands for your information, tine thousands evanhu vatiri kubatsira seministry vandisingatoziva zviso zvavo kuti zvakaita sei, but murume wandakagadza uyo anovaziya, uyo ari papo andiri kuzidzira, right? But vangani still vari kuchema, vari kuti tashaya mukana profeti ava, vari kuda profeti chete. So nyaya yavo haizi yekuti vane dambudziko chete rekushaya mari, vane zvimwe zvavakawana zvisiri mari zvinonzi pride. Pride ikakubata kuzvikudza kukakubata, even vanhu vanofanira kunge vachikubatsira havakubatsiri. Chero vanhu vanofanira kunge vachikubatsira havagone kukubatsira. Tarisai kuti vanhu vangani vakapasa kuzvikoro votanga macompanies avo voita mari, vashoma vanozocheuka kuzobatsira mumwe waakadzidza naye muchikoro, kashoma. Problem haizi yekuti haadi kubatsira vaakadzidza navo, but vaakadzidza navo vacho havadi kumbomuti boss kwanza ndi planning tatori same class. Ukada kuzoona vacho vari pasa basa ravo nderekuda kureduce vakasumuka, ndosaka vakasumuka vasingasumudze vari pasi, kuti anyasonzwa kuti ndinomuziva, kutaura nickname yekuchikoro. Kune mumwe akamboya achinditsvaga, ndakangozoudzwa kunzi kune munhu amboya achikutsvaga kuofisi, asi anga achiti makadzidza mese. Ari kuuya aine mudungu wezvimazita zvekuchikoro, ndotomuziva ndiningi wangu taitogara apa achitoda iso chichi achitotaurawo zvimwe zvisingatoziva. Munhu akaita sei munhu iye? Zvaari kufunga kuti ndozvichasaka kuti ndiwane mukana, nyamba vawakudza vacho ava havadi kumbonzwa nyaya dzakutanganidza, unorohwa kuita zvekutamba. Iwe uri kutira kureduce munhu kuti vazive kuti maiswera mese, nyamba wauri kudaro wauri kuudza uyu haadi kunzwa baba vake vachinzwarwa, anokusungira zvinhu. Ndosaka zvichinetsa kuti vawakakura navo vabatsirike navakuti vazvitende.